South African Member of Parliament and opposition politician Mmusi Maimane has argued Pretoria to cut off diplomatic relations with Zimbabwe following President Emmerson Mnangagwa's administration to crack down on pro-democracy activists ahead of the 44th SADC summit scheduled for August 17, 2024. Achiperi mushe muri Zimbabwe, South Africa yezvidhakwisa. Tona vakomana veopposition yemunyika South Africa vanyatsokuziva chokwadi, vari kuuya vachiti aiwa Ramaphosa afana kukatamatize na ED Mnangagwa. Sasa mina mashoko abuda nyuko pana bambindula kuti bo subscribe or like on the bell icon. Chipina munyuko mchinzi. During the summit, Mnangagwa is set to take over the rotational chairmanship of the regional bloc. Among those arrested are opposition figures Job Ngarivume and Samuel Gwenzi, trade unionist Robson Cherry, and human rights defender Namaitai Kwekwesa. These arrests have drawn condemnation from opposition parties, local and international political observers, as well as churches. Satikuona kuti aiwa this critical issue yakutoonekwa kwese South Africa opposition yayo Pretoria itoti aiwa government yavo ngaichikatamatize pakati peZimbabwe neSouth Africa. Noda kuti vari kuona this crackdown yekuti kune human rights ari kuviolatiwa zvisingamboiti nyika yeZimbabwe vari kuti aiwa hatingamboni ally inoita zvinhu zvakadai. So tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pedistance yarohwa muSouth Africa. Pinai comment section medu tudze mafungiro enyu, musano subscribe or like, turn on the bell.